kuiswa uyo anonzi alright ndiyamupota wagara uripo ndakamirira zvisina chose patogidi tangamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti dzorai mari yangu US $750 yandakabvisa serora raAnna Mupota mukasozondipa mukadzi wangu yandibodzenyi chitupa nemari yadare rinodzokora zvakare. Nyaya ndeyekuti dzorai mari yangu 750 yandakabvisa serora raAnna Mupota mukasazondipa mukadzi wangu. taura dinzo zvakafamba sei dzorai anda dzorai mberenga nambo ndakadanana naAnna kupera kwa 2021 zvinhu zvaifamba zvakanaka. Takawirana kuti ndonobvisa mari. Ndakazobvisa mari muna October wa 2022. Fanira kuzoita muchato muna December. Saka zvakazoramba kuti tiite muchato kupemberera muna December. Tiri panyaya yerora ndakabvisa mari inokwana kuita 400 US nebrosari re 350. Saka tabva ipapo kumusha kwaRusape, Anna akazotevera nevaiti tete vake kuGweru kwandinogara. Tete vakauya vaine shoko rekusafara rekuti ndakavanyadzisa, ndakanga ndabvisa mari shoma. Asi musi wandakarora ndakanga ndaudzwa kuti tichate ndaizofanira kuwedzera 1,300. Saka muna December imomo wa 2023 pakauya nzvadzi yake kubva kuAmerica. Zvakanzi uchauya iri kuzoona atezvara. Ndikati vatezvara vanofanira kuonekwa. Saka ndakamuudza kuti nine basa rangu chindiudza madates achauya vatezvara ndione kuti vakasununguka papi. Saka pane kusanzwisana kwatakaita panyaya yemadates. Ndakapiwa date tavakanga vachizosimuka kuti ndora vaizobva kuCape Town kuholiday. Ndadzika bhazi muHarare, vainzi tete vacho vakandifonera zvakanzi kuriwa usina kuya here kuzoona mukwasha. Ndikati aiwa tete musasvike tatodzika ndiri kuswera nawo mangwana. Zvakanzi mangwana hazviite, mukwasha ari kudzokera mangwana. Ndikati aiwa katete mangwana kuswera mangwana ndopaari kudzokera kuAmerica. mukwasha yarinatezvazvo sotezvaro. Saka nyaya iyoyo yakazosvika pekuti vakudzokera mangwana acho. Takazi tisangane kuairport, ndobva ndamukira kuairport nevazukuru vangu. Tafanira kusangana kuma7 zvakazoramba, vakazouya past 11. Ndichisvika ndichiona vanatezvara ndakanyatsoona kuti hazvina kumira zvakanaka. Vanhu vakanga vasingandifariri semurume unongoshinga kuti ndozviripo. Ndakavamhoresa vese, ndikazotaura natezvara vaidzokera kwenguva diki. Ndakavaudza ndakati kukapa kwatasiya mota kuri kubhadharwa, tauya dzanguva, takukumbira kuti tichienda. Ndichibva ipapo pfungwa dzangu dzakandiudza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, nokuti ndakatanga kubatanidza nenyaya yakanga yaitika muna December kunzi ndakanzi ndiuye kuzotora keke rakanga riri kumba kunogara Anna. Ndakati keke ndinouya kuzoritora sei nekuti takawirirana kuti keke richabva ikoko tichienda kumuchato. Tete vanonzi tete vacho ndovakatanga kundifonera anzi yotore keke. Ndakaramba ndakati keke handisiuya kuzotora. Saka tezvara vadzokera, Anna achindiperekedza tiri kuairport akandiudza zvakanzi saka iwewe uri kuuya here kumba. Ndakati aiwa kumba handisi kuuya. Tete havana kukuudza here kuti ndichiuya musi wa 7 February wa 2023. Tata muna 2022. Saka 7 February asvika ndakaenda kuHarare. Asi panguva iyi kubva Tsano vadzokera kuAmerica, Anna akanga asingadai foni yangu. Foni dai
pamwe pacho pakaita 15 missed calls. Ndakati makalls ese aya unakuaona here ndandiri busy. Zvakandiratidza kuti pane zvisiri kufamba zvakanaka. Saka ndakamudza ndakati ndakatanga kuudza Tsano. Ndakati pane nyaya iri kuitika pakati pangu naAna. Ndanga ndichikumbira kuti tiuye kumusha kwaMusabe tigadzirise. Tsano vakati kwete. Endai kuna tete kuruwa kwaanogara Ana. Munotaura muriko. Ndakati aiwa katete havana mate nesu. Zvakuda kuti isusu tinzwisana pachitendero chedu. Zvikanzi hazviiti. Musi wa 7 February wasvika. Ndakamuudzana ndakati ndikuda tizotaura nyaya ndakanyatsoona kuti haazoruda pasi. Hanzvadzi yangu ndakaiudza ndakati chimbotaura ine muroora wenyu. Makandiudza zvakanzi ndamufonera. Ari munere ana wacho. Mati? Ari munere. Ari munere. Ngauya. Saka hanzvadzi yangu yakaedza kumufonera. Angasingadairi. Paakazodayira sisi vanoti. Ndakamubvunza kuti uchiri kudanana here naPrince Amen. Uchiri kuda here zvekuchata naPrince Amen. Ana kana uchipa mhinduro idzodzo dzekuwereva kuti kudii. Pavakandiudza ndakataura ndakati hanzvadzi hapasina zveruda. Saka musi wa 7 wasvika ndamuudza kuti ndiri kuuya kwaRafi. Ndakafunga kuti achange akandimirira kumba kuruwa. Saka ndakamusiya mutaundi maanoshanda kubva ndasvika kuruwa. Ndakanoona vanonzi tete vacho. Takwazisana mushe paya tamhoresana tataura. Zvikanzi ndakati tete ndauya. naAna hazvisi kufamba zvakanaka zvikanzi pana Ana forget wakatomuruza haachadini zvavo. Ndikati ndosaka ndauya kwamuri mimi tete kuti muumbiridzeka. Zvikanzi aiwa haana kana asade chinhu anenge asatodi. Aizvi ndakavabvunza ndakati iminisa tete kana kuchitaura mashoko iwawo musingandisimbisa zviri kurevei. Ndakaedza kuvanyengetedza musi wacho vakarara. Paiva nemurume wemunin'ina wavo tete avo vamukuru. Pavakatiperekedza kuenda kuna mutariro kuti ndakavabvunza kuti bamukuru zvine tariro here izvi. Tiri pamba ipapo ndakatombovabvunza zvikanzi ai muzara bami tauriranai naAna. Ndozvandongobhilivha kuti ndozvinopedza nyaya. Ndikati tinogona kutaurirana asi kana tete vaine mafungiro aya nematauriro aya munoona zvine ramangwana izvi. Zvikanzi aiwa tauriranai. Pandakadzokera kutown ndakanomuona. Takawirana zvakanaka-naka. Tikatonzwisana takatotengerana mabhanana nemaplums. Ndakamuperekedza kuna 4th. Takakwira tese bhasi takadzokera parodi. Ndakudzokera kukwadza. Tete vai vakabva vafona. Iwe ndakudza kuti siyana naAna. Ushiri kudeko pari iyazvo. Tete ndichiri mukombi. Chimira tozotaura ndasvika kumba. Pandakasvika kumba ndiri wavafonera. Ndakazviziva kuti hapasei. Ndakabva ndafonera kure kuchechi ndakati takambokumbira nyaya yemuchato naAna. Asi pari zvino nyaya yacho payasvika handisi kuona zvakajeka. Saka ndakuda kuuya ikoko kuAirport ndikuudza kuti zvakamira sei. Zvikanzi okay unouya. Mangwana acho makuse tete wabva ndifonera. Kwakati uri kufona wana hauna kuzofona kaiwe. Ndikati tete. Zvikanzi ewe yautora keke rako. Tete wacho nditete simudzai romo tione. Hawamo muno. Tikati tete ndongotora keke sei makati kumba kwenyu kune nzvimbo. Ndakakuudza kuti keke handisi kuzotora. Zvansaka kuda kuti tiri tese ndakati mucharidya kana kuti mucharasa. Nokuti keke handisi kuuya kuzotora. Keke ranga ratengwa nani? Nene. Remuchato. So ndobva ndaona kuti rega ndonodza vakure kuchechi. Ndakaenda ndakanovaudza ndakati ndo situation iripo ndokumira kwazvaita naAna. Zvikanzi tata kutoshamiswa toona kuti nezvemuchato karamo. Makangoti zizi nanhasi nemhaka yei. Ndakati pane munhu wandiri kuona kuti ndiye ari kutivhiringira zvinhu zvese. Nokuti naAna katinenge tabhuda kuti nzwisanei but zviri kubva kuna tete hazvisi kundiitira. Ndikati regaida kuti muzive kuti munhu wandiri kudhila naye munhu werudzi. Kubva ndavafonera kubva ndaisa paspika.
Chechenyi chechirudzi. Yezvakuudza Jehovha. Ndakati ndandamboti ndiri kuuya zvino handichakwanisa ndakufanira kuchimhanya kugero pane zvamuka. Vakabva vatanga kupokota. Zvikanzi saka iwe wakasauya pano nhasi uchazoita sei nekeke rako nekuti pano nhasi ndoranga ri last day rako rokutsika pano. Ndikati sezvo ndakambotaura pekutanga imimi muchaona zvokuita naro keke ro. Edha mucharasa kana kuti mucharidya. Hatombodi kuridya. Kati anyway tete handiri kutaura zvakawanda nemadzimai angu handidi zvokunyanya kuvhiringana nemi. Ngati umesiya iri padera. Vandakata foni. Zvikanzi vakuro kuchecha hayi watazvinzwa. Saka iwewe zvaunokwanisa kuti ndozvokuti haugone kumanikidza ana kuti mudanane. Nekuti kana asisade 1 2 aine vanhu vane pfungwa dzaanoteerera. Even makapinda mumba macho hapana chinombobuda. Munenge muchingonetsa. Ndakamboramba. Havanzwisise mana. Ndovandadzokera kugero. Ndovandaudzwa vamwe zvanzinokwidza. Dai kwasiyana nazvo. Nekuti itori sign yakazvimirira iyoyo. Tikati kuti mwoyo wangu uri kuramba zvikanzi mwoyo ndo zvaunoita. Apa watopiwa good sign pachinhu wadai rumwe wasiyana nazvo. Muri muna 2023 nana February March. Ndo pandakapinda ndofungwa kuti alright kana zviri izvo hapana chakamboshata rudo runopera vanhu vanoramba. Sezvaro ngatitaurei navo vatidzosere mari yedu. Saka tezvara kubulawayo vari kunzi Joseph Posi tanga tisina nhamba dzavo. Ndakakumbira nhamba dzavo kuna tete ivavo vakati handina. Unogoti hamuna sei. Ndakaudza nzvenzi yangu iya tete ndoda nhamba dzatezvara asi ndiri kudzikonera. Ndobva wafonera kuna ana akati handina iri mukambudzi kambudzi kazodiwe ibe muda kudzidii. Zvikanzi aine ndiro tete ndinokwana kwese. Ndakazofonerwa nemwana watete avasipa achinditi ndiuye kuzotora keke. Ndakamuudza ndakati iwe wakutaura nhasi kuti kuzotora keke. Position yangu ndakakuudzai. Keke handisi kuya kuzotora. Ndiri kuda nhamba dzatezvara muri kundirinyimirei nhamba dzatezvara. Ayo unotanga kuzotora keke. Ndakati no condition yangu ndiyo handichina. So ndo iroro ndopakabva papiwa tete nhamba dzatezvara. Zvikanzi asiwo usataurira. Ndakati aiwa nditaure navo. Ndobva ndapa dombo. Akanga dombo wangu. Dombo taura naatezvara. Atezvara vakapirwa nyaya vakataura vakati vanhu ivavo vari kuita zvidambe nesu. Ndakaudzwa nyaya yacho yes but handisi kuona nei vakasiyana. Zvikanzi saka vanofanira kugara futi pasi unyatso kutaurana zvakanaka vatiupe zvinhu zvinobatika. Zvikanda dombo ayo hazvichadaro nokuti nemukwasha wenyaya chadii chadaro. Zvikanzi zvikanzi anga akutoda kuti mumudzosere zvinhu zvake. Zvikanzi aiwa zvinhu hatisi kudzosera. 1 pamakauya kwaRusapi gurusa renyu yatiramboribata kapani timokaona kuti makanga makasvika nyama yakatobikwa kare hamuna kudya gurusa renyu. Patakauya kwaRusapi hamene kuti ndo pakuuya rwani pakudzokera kunhawai kwacho pawakarara muloji. Makosi ese atakawana. Pandakauya kuzorodza mwana iye ndakavhara business rangu Bulawayo ndakaluza masales ezuva iroro. Saka handisi kuona tichifanira kukudzosera imari yenyu. Ndaudzwa nadombo paya. Ndozvataurwa natezvara vavo. Alright zvinezi. Tezvara vatina mate navo. Ndobva ndataura naTsanofunga yavo. Tsano vakabvuma zvikanzi tozviziva ndozvatinofanira kuita. Saka tiri pakuda kunzwisana naTsano. Hanzvadzi yavo yakazoisa message kuna dombo. Aiwa munhu wamutaura iye mutaurirei naye nokuti mudiki panyaya idzi. Isanyaya kuna napa. Wakunzi mudiki. Saka dombo pakaedza kutaura naTsanofunga. Tsano vakanga vasapindure mamessage. Vakanga vasadaire phone. Ndopazobhuda shoko kuti aiwa imi takaimaudza tete kuti hamuchadanana. Ndakabva ndaramba ndakatete handina zvandichataura navo nekuti vakandibhana kumba kwavo. Hatichatonzwidzana hatichatonzwana nezvachose. Saka vaudza tikati alright kana nyaya yamira seizvi
Dombo akabaudza kuti mukwasha wenyu afunga kuenda kumatare. Hapana kupindurwa ipapo. Patambogara 2023 wese takanyarara. Ndopandakazonoti aiwa ini ndinofanira kuenderera mberi neupenyu. Saka nyaya iyi inofanira kusara iri uku kuti isare. Ndakamboda kuenda kuSivhu ndakati Sivhu ungatorere nguru ndege ndiende kwaRusape kudhuze. MaFebruary ndakafamba ndakauya pano ndakatumira munhu anogara kuno kuti anditsvagire dare racho riri pakarishaya. Asi ndiye akazondipa advice kuti aiwa enda kwaDA kana waenda kwaRusape. Ndakasvika kuno kumakusenseni ndarara panyazura apa filling station ndabagwiro 90 Africa. Svika makusenseni pasati patombovhurwa chiri chishanu. Ndaenda kwaDA ndiye akandiudza zvikanzi aiwa endai nechekumusoro kuno. Ndasvika apo ndakabvunza mumwe munhu zvikanzi tiromboona vanhu vakaungana. Pandakasimudza musoro ndopandakaona zvakanyorwa pandakati good Mwari kudzwai. Ndatora picture mufananidzo rangu. Ndopandakatanga kufona ndichifonera vamwe vakazungudzwa kuti zvinofamba sei kusvikira tasvika parinhasi ndari munhu. Right, iwe wataura muchinda kuti wakabvisa 400 plus 350 ukaiti yanga iri grocery iro idhodhika rakaidziwa right 400 yanga iri ichi rora chii nekuti rora chiro chinonzi rora chine mastages akawanda wanda yanga iri ichi kuti taure kuti irora here kana kuti chii ndinogona kuverenga zviri papepa rino kana ndokufaya ndizviri zvirinani verenga ako ndori kutaura rora ratafadzwa mupotsa 14 October 2022 ndiro 20 vhuramuromo 50 kuzivana 40 toda kuverenga ya 120 machekenyanderi 30 ya 150 dare 50 ya 200 mafukidza dumbu aina kuzobhadharwa ishi then pane rusambo mombe dzetanga ndifuna taura mari yakabhadharwa ndizvo kuti zvisvike pa400 wadipa izvo 200 kupinda mumusha imari 100 ya 300 udzakatikwaidza nditi right regenzi tangidzi pakanzi ndiro 200 saka yabva yatopfuura 400 ndakudzogora ndiro 20 wati ndiro chi 20 tazviverenga kare kuti ndiro kundosvika patasvika pa 300 ukangosara kuti akaundi 100 yacho kuti yangaenda pai zokorora futi kana usi kunyatsoona aiwa tingoda 100 chete tapa 300 ochititaura ndo yakanzi kupinda mumusha iyo 100 kuita 400 saka pawakarora ndepapipa titauriro kuti paunoti wakarora ndepapi nekuti tingarebesika nyaya titauriro nekuti kuti wakarora pawakarora ndepapi pa 400 iyo tinoda kunzwaka kuti kana titi rora kuti ndakarora uri kutaura iwewe kuti ndiro irora herero saka tiri kuti ndiro tikatitira dzopa wakarora pawakabvisa rora maybe hauchatonziva chiro chinonzi rora unochiziva here tikutaurire titi wadare wakutaurire unochiziva here chiro iwe tikutanga kunzwa kubva kwauri hauchiziva right chiro chinonzi rora chii kuti munhu arora tine rusambo 1 tine mombe yababa 2 mombe yamai 3 kuti munhu akaita kutisa tine mwanyamusha damage tine danga tine mafukudza dumbu
badza ndo rutsambo vamwandi badza achiti rutsambo chimwe chikamu chacho unazvo here ipapapo iwewe izvo zvanga sina kubhadhara hauna kuroora saka paunoti wakarora nepa saka netsanangudzo yandobva kupihwa nevadare vari kureva kuti handina hauna kuroora iwe ndeimwe nzira zvireva kuti mari iyi handisi kuidzosera nekuti hauna kuroora mukwasha mukuyu hauperi kudyiwa unozviziva tochimbokubvunza mubvunzo wepiri wakamutasva kangani 0 kana zama ndirobata hauna kubata saka iwewe waibvisa mari idzo uchibvisire chii dzinobviswa kana watasva munhu nekuti iwewe kuti ndakaroora isu tidare riri kuona kuti hapana chawakaroora aya yanga iri expression yerudo yekuzivikanwa ndibobvunza zvawakatenga keke iwe waida kutenga keke rekudini remuchato muchato usina uroora no pamuchato zvakanakanda hako here paifanira kuzobviswa 1300 yeroora pasati pava nemuchato iyo yanga yakuenda kuroora ndopanga wakuroora manje ipa ndati ndoda kumubetserawo kuti munzwisise maererano nechechi chechi iyi haibvumire zvachose kuna kubata zamu haibvumire kuti vasangane before vasina muchato izvo ndingamupukurirwa ndizvo hatina kuzviramba kuti chii but akaroora here tochibvunza imi muzvare ai inini ndangopindura hangu hai handisiri kuti ndauya kuzobatsira iye ndakutanga wakudini nyaya ndikuitira bedzi iyi nyaya yechechi ndo yandati ndo inopinda ndo zvatiri kubvunza kuti akaroora here munhu akabvisa mari yekupinda mumusha nemari yematurira ndiro chaiyo nematekenya ndebvu nekoombera iroora here ndo parunogana makwete hadisiroora asi pandapindurira ndepekuti vakamutatsva kangani chechi yacho haibvumire kana kubata zamu haibvumire iyo munhu achida kuita mutyairi kuti ave nelicense pane zvinoitwa anowereka bhuku rehighway code oenda kumatesti opiwa professional drivers license oshanda nayo oenda kurodi odidi tsamari azopiwa chinyi uyo ari highway code ndikwaari aiwa inobvebizva hapana muvenza zvavari kupa ndekuti toti iwewe waenda kundonyora provisional handi wofeira unodzoka here kundoti ndipei mari yangu yeprovision waenda kundopinda mumadhiramu wofeira unoenda here kuti ndipei mari yangu yemadhiramu hazviiti handi saka chinhu chawanga wari kuda wakanga usati wadii idzi imari dzamunodyanana dzinodyiwana kuti waexpressa chii rudo saka kuti titi wakaroora hapanai ende mari dzekuti dzinonzi dzinodzokera imari dzeroora dai ranga riri danga kana kuti ruri rutsambo ndokuti kuti ndaroora mukadzi idzo dzematekenya ndebvu dzendiro kukomberana kudii imari dzinongodyiwawo kumukwasha nekuti wasvikawo pai ndakanga ndasvika pakubvisa rusambo
dare raizombotarisa mari yerusamu kuti dzamutariswe nekuti zvamunotengerana zvakawanda mururo kusvika paunoti iwe wadii waroora mukadzi mukadzi wako chinonzi uchibvunzwa kuti maroorana hunge wabvisa rutsambo hunge wabhadhara danga hunge wabhadhara mombe yamai neyababa ndokuti unzi uti ndakadii izvi zvekuti hanzi wakabvisa matekenya ndebvu wakabvisa chii akandinzwani unge futi wabvisa mafukidza dumbu ani amai ndokuti uti munhu ndakaroora noti kuti izvo inhawe yekuti iwewo tinosvika pakuti wakaenda kumusha kwavo kangani woti ndakaenda ka10 saka ndoda kudzorerwa mari yangu. Saka kuroora hauna kuroora ba, idzo imari dzawakadyiwa muprocess yekuda mukadzi. Saka tisati tatwapindure hapana idare charo chekuti tinongoti wapindure nekuti hapana ichawanodii imari dzinodyiwa munambetambe dzawaipa wana tete dzawaipa chii tinosvika pakuti ngadzidzokere harisi roora iroro. Okay. Pane mari yataura kuti 1000 yandanda kuda kuzoti ndibvise. Dai wakaibvisa iyo ndio yawaibvisa. Plus waindoibvisa uchiti ndezhi. Pamwe waindokunyengera futi odi saka iwo vanhu muchindoroora toona kuti kana uchitiroora svika parutsambo. Usatenderedzwe svika parutsambo. Svika padanga woti waroora mukadzi. Saka dare rinoona kuti hapana ichaunofana kuti udzorerwa apa nekuti hauna kuroora mukadzi. Asi magrosari iro tataura kuti idhodhi rawakatengera vanotezvera muto wacho zveshe neyo hapana ichinodi right tosimuka iruteni. Pane mari yandakambonzi ndibvise yakanga yanzi ndichadzorerwa. Kana icho chiri chikwereti unouya iri yega but tataura isu zveroora zvakataura paprocess yedare rino. Paprocess yedare rino hapana chinodzorerwa kana kuti hapana iyo hapana nyaya wahwina nyaya dzaiti vanokudzorera. asi apa ndinokukumbira kuziva mambo kuti ndine kodzero iri kuenda kune mamwe matatu. Enda hako ukandoona dare rinokupa refund rinouya ndokupa mombe 10 unodzoka ndokupa mombe 10 ukaona dare rinoda kuti udzorerwe mari uya ndokupe mombe 10.